It's got to be Hitmaker. Sitavi pane microphone. Skili rako rechifukunde pasina protection. One day richakusiya pamawan mudzimba. Chimbondinzwa zverudo zvaunofarira, zvaunomanyira, rimwe zuva zvichakubharira, zvichakuzvimbira, matirezi aunofarira, aunokambira, rimwe zuva zvichakuipira, uchazviparira. Unoti bhuru rino vanoonekwa nemavanga, uchazoshamisika mberi wazara nezvitsvanga, ndipo pauchabvuma waive bhuru remashanga. Andamba kuudzwa akaonekwa nemavanga, varipo vaizviita misha, vakasara vasina misha, nemidziyo mukadzi akatiza, neutano apachina. Farira, manyira, kambira, parira. Tears and Pain Rhythm recording in progress. Sitafi pachinu chacho.